Masquera saying More Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana katika kutanga kukuya paneno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchingwa kwa subscriber, don't forget to comment and share this video. Nas More Zimbabwe taigira nyaya budi kwa Newsday iyo ya Buda ichitaura iyo ichiti Triple C Vice President wa Tendai Biti vakabuda vachitaura ivo vachiti activists are linked to the party president Nelson Chamisa create a parody social media account ichilinka vatendai biti pamwe chete navasengezo shavangu muri Zimbabwe. Nyaya yakabuda mushure mekunge pabuda pachinzi pane masellouts arimo muparty ada divide party to include senior officials Triple C. Saka pane post yakabuditswa ne social media ne account yakanzengezo shavangu vachitaura ivo vachiti vakaita dinner na Tendai Biti mushure mekunge vaita interview neZBC vachironga about my issues party vatendai Biti vabuda vachideny these allegations vachiti havasati vasangana na vashavangu muri Zimbabwe vakataura ivo vachiti this account yakaposta this post is a parody account yakacreatwa na Chamisa and this team muri Zimbabwe. Amene munoona sei yabuditswa na Tendai Biti iyi muri Zimbabwe. Spokesperson wa vasengezo shavangu akabuda zvakare vachitaura vachiti this account iri kubuda ichitaura izvi yakasengezo shavangu paX IC yavasengezo shavangu ndonyaya yatatavigira muzvara nhasi. Amene munoona sei nyaya yabuditswa na vatendai Biti kuti chingava chiri chokwadi here chaari kutaura kuti this account yakacreatwa naNelson Chamisa neteam yavo izvo kana varivo vakacreata vangava vakaicreatera chii muri Zimbabwe. Ndonyaya yatatavigira muzvara nhasi nyaya yabuditswa neNewsday. Tudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section.